Ndakapinda muno munyeri ndakapewa 15 years. Kugara kwamaita munomu pane vaiuya here zvokuona? Murume wangu pandakasungwa inini aiuya ndiri murimandi. Pakangonzwa kuti 15 years in prison akabva aregedza zvake kudi kuuya. I can't believe it. Come kiss mommy. Sangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Zvichiteera kuregererwa kwevasungwa pasi pechirongwa chepresidential amnesty, nyika yeZimbabwe yaona vasungwa vanodarika zviuru zvina vachisunungurwa kubva kumajeri akasiyana siyana. Jeri remadzimai muno muHarare reFemale Prison kwasunungurwa madzimai vanokwana kuita 23 avo mhosva dzavo dzanga dzichiita dzimwe dzekuba, dzekurwa, vamwe vanga vakasungirwawo iri kunzi aggravated assault kana kuti kubatsiridza kubata chibharo. Tataura navamwe mai vanga vazere nyemwerero mushure mekunge mwanasikana wavo asunungurwa. Mwana uyu akanga achiita zvekutora zvinodhaka, akanga achitora cocaine. Munhu aizikanwa nevanhu zvekuti vazhinji vakashamisika musi waasungwa uye nhasi asunungurwa. My daughter, I can't believe it. Come kiss mommy. I'm so happy. I couldn't believe it. Okay, what is it that she had done? I can't disclose, otherwise I'll shed tears. Sorry, not at the moment. All right, but how do you feel that now she's going home with you? I'm very happy. Very, very happy. How long has she been inside? It's been about since March last year. Have you been visiting her? Quite a lot, and it was quite painful. It was really painful. But I stood as a strong woman, as a mother, you know. Do you think that she has reformed? She has told me. She said, Mommy, I've learned a lot of things here. She has reformed quite a lot. I'll tell more when she gets home. I'll tell more when she gets home. But I think she has reformed. She has promised me, Mommy, I won't do anything wrong again. Baba ndakasungwa nchigara mujeri last year. Ndakadzidza zvinhu zvakawanda, ndakadzidza mabasa emaoko anova iyo kuruka mabhegi, ndichishandisa inonzi macrame thread. Uyezve ndakadzidziswa kugadzira nzara, saka ndanga ndakugonawo kuita zvemanicure nepedicure. Ndinoda kutenda futi ZPCS nemukuru wayo Mr. Chiobvu vakatidzidza zvakawanda. Ndakatodzidzawo kurima chaiko chaiko ndichishandisa maoko angu. Madrugs awaitengesa iwewe api uye clientele yako yakamira sei? Waitengesera ndaisatengesa hangu madrugs asi nditori mumwe aitoshandisa madrugs acho inini. Kugara kwawaita muchitokisi ungati here zvakubatsira kuti wokubuda kwauri kuita hausisina havi yekuita kuti mafarasa? Hongu, zvandibatsira zvakanyanya nokuti ndagarisa nguva yakarebesa ndisina madrugs aya. I've realized kuti I can live without those drugs. Yes. Tinoona vabereki vazhinji vari kuchema kuti vana vakaita zvemadrugs vamwe vanotanga kutora zvinhu kubva vachitengesa. Iwewe mari yekutenga madrugs waiiwana kupi? Inini ndichiri panze ndaiva hangu munhu anozvishandira, saka ndipo pandaiwana mari yacho yemadrugs. Then chimwe chinhu chandoda kukurudzira vabereki vane vana vavo vari kutora madrugs panze ndechekuti mind vana venyu company yavanotamba nayo. You should mind the company that they keep, because zvimwe zvacho zvinobva nepeer pressure. Anogona kunge asina mari asi anenge achishandisa madrugs nekuda kweshamwari dzacho dzinenge dzine madrugs anenge achitamba nadzo idzodzo. Saka ndoda kuti vabereki vari kunze uko mutarisise izvozvo pavana venyu. Iwewe madrugs akawaitwa tinoziva kuti ane mazita akasiyana siyana uye waitorapa? Inini madrugs andaishandisa anonzi cocaine.
tinoziva kuti it doesn't come cheap. Yes, that's very true. Cocaine is very expensive. Ndeapi maproblems aungati iwe wakanga waanawo ekuti waiti unokwanisa kuti dai ndandisina kuzoiswa pamadrugs kamwe dai dai so maproblems andakasangana nawo pandaishandisa madrugs ndaishangana nemaproblems akawanda. I'm just going to mention a few. Ndaisuffer from memory loss. Sometimes I would forget zvinhu zviri important zvandaifanira kuita, uyezve ndaita kana mahallucinations. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandaisangana nazvo pandaishandisa cocaine. What do you want to say to your mother? Takaona vakufara kubuda kwawaita, but mumashure umanzwa shed tears. That's very true. I'd like to say to my mother, I'm now a new person and I'm going to start from a fresh page. I've reformed nezvandakadzidzawo mujeri. I've learned to not to take life for granted. Ndachinja zvekutoti jeri handidzoke mujeri, madrugs handichatoshandise madrugs, handichatombodzwe kana kumada zvamutose. Ndatoo munhu mutsva. You talked about peer pressure. Does that mean that you're going to change the company you kept? Yes, that's very true. I'm going to change the people that I used to hang out with. Madzimai atataura navo apiwa rusununguko nhasi vataura ivo vachiti jeri rinorwadza uye havasi kuzonodzokorodza zvakare zvinhu zvavakaita. Ini ndinonzi Simba raChichimonyo. Munomu ndakapindira mhosva yekuba mafoni. Makapiwa makore mangani? Uye imi magara makore mangani? Ndakapiwa 2 years asi ndakagara 11 months. Taona isusu nhasi independence imamanzi freedom tiendaiwo maona freedom. Ndikunzwa ndichifara zvisingaiti. Ndati ndongotenda Mwari, chingotendawo napresident wedu achirangarira nekutiregererawo. Maregererwa tinoziva kuti munhu akaregerwa anonzi chienda usazotadzazve. Imimi zvinhu zvamaiita izvi musati mapinda muno makudzokera imimi ndezvipi zvamungati nini upenyu hwangu hwavandudzika handichanodzokera? Inini handichanodzokera because ndiri munomu ndakadzidza zvakawanda zvekuti unotoona wega kuti apa panofanira kuda kuchinja, ende ndaita course ye-cutting and designing. Is something chandongofarira futi passion yangu, saka handichanoikontinua panze. Nemabhega tinosona futi ndakadzidza kuruka. Mati imimi maiba mafoni aya maiba sei? Maibira kupi? Uye maba chii chamaiita nawo? Pickpocket, totobira munhu asingazvinzwi, like kumashows kana tapedza tomatengesa. Iye zvezvi munonzwa sei kugara kwamaita mujeri? Madzidzei pamusoro pekuti chisiri chakwachitora? Ndadzidza kuti jeri rinorwadza. Jeri rinorwadza. Kana usina uchinja handizivi, unongotonewo mudzimu yako. Asi jeri rinorwadza. Ndane 11 months iri munomu, but jeri rinorwadza. Handifungi kuti ndichada kudzoka futi pano. Vabereki varipo here uye pane here vaiuya kuzokuonai? Ndinongotenda vanhu vekumba kwedu vaizondiona. Iko zvinototaura kuno mama wangu akanimirira pagedhi apa nemasisters angu vatouya kuzonditora. Vachinzwa kuti masungwa ini musi wamakasungwa maiva zero ndo zvamunoita kana maita kuda kuti kuenda kubasa? Vaisazviziva, vakatozoziva musi wandakasungwa. Vakaita sei mai? Vakarwadziwa. Ndaisambofunga kuti vachandiregerera, pandinofara zvikuru kuti mai vangu vandiregerera. Tikuona uri mudzimai wechidiki, musikana wechidiki, ndaapi mashoko arikuda kutaura kune vamwewo pamwe vari kutora nzira yawakanga uchitora iwewe? Ndongoti kwavari crime haibhadhari. Kati kana une talent yako, follow your talent. Zvinogona kunge zvakaoma, but follow. Ndoziva kuti mumwe nemumwe ane chipo chake chakapiwa naMwari. Kukuru hangu kwandiri inini, I believe in talent. Pursue talent yako, you never know kuti mangwana zvinokuchidza kupi. Tinoziva kuti mimi pamunoba foni unenge wangoba foni, asi kune umwe munhu wamubira dzimwe nguva raramo yake nekuti vamwe vanoshanda pamafoni, waba dzimwe nguva mamemories ese eupenyu hwake hwese. Chii chamuda kutaura kune vanhu vamakabira? Ngoti mutiregererewo. Isusu kwatiri tichitoti pabasa, tichitoti ndo basa redu tichirarama, but tichitokutadzirai zvikuru. Ungoti mungokwanisawo mumwoyo menyu mutiregererewo. Sekuregererwa kwataita mungotiregererawo, hatichazviite futi. Webva kutora mashure wakanga wazvitanga sei? Pekutanga zvakatotanga semafanizi, chingotamba zvizopedzera tobasa kuti wakutotsvaga mari naizvozvo. Wakanga uinani? Wakanga uchifunga wega here? Neshamwari. Titi neshamwari. Ndafara kuti abuda nekuti ndandisingambozvifungire kuti anobuda. Mwana ari mukati ati patamubvunza ati anga imimi musaziva ndozvaiita mwana.
musi wamakaziva kuti mwana wenyu ari kutora mafoni evanhu makanzwa semubereki? Zvakandibata zvingaiti nokunda isezonzo zvaiitika. Ndapi mamashoko akuda kutaura kuna mwana amai nekuti dzimwe nguva anozobhulema kuti mai vacho ndo vakamuregerera? Zvinenge zvisimborizvo, ringosingambozive kuti vana ndozvo vanenge vachiita. Hatina kurara chatiri kuroti kuuya nezuro ndobva tanzi munouya mangwana makuseni tikatamukira nhasi hatina kutorara torara mumota. So advice yamungadezvokanje kuti probably pane vamwe vari kunze vanoda kuti advice stay out of trouble. Jail is not a nice place. Just like live your life. Sanetsane nevanhu, don't do crime. Crime doesn't pay because wakagara mujeri you lose out on a lot time. Ukwanisa kudzorera time kumashure, but we are just happy kuti wakwanisa kubuda. Mungatiudze kuti imi makapinda muno nekuda kwemhosva ipi uye memapiwa makore mangani? Ndakapinda muno munyeri ipi ndakapiwa 15 years. Vamwe vanoti hazviiti kuti zvinzi mudzimai anoripa, imimi zvakafamba sei? Ndakapomerwawo ripi. Pane vana 2 vandaichengeta. One wacho musikana ndiye akafurwa namama wake kuti taura kuti ini ndaimupa varume kuti arare naye. Mushure mekunge ndaramba kugara pamba pavo. Saka matongwa makapiwa makore mangani uye masepa makore mangani? Ndakatongwa 15 years. Ndikabvisirwa court 3 years. Ndikauya panapa ne 12. Panapa ndikabvisirwa 4. Ndikasarwa ne 8 years. So ndamhanya 6 kwasara 2 years. Manga muri sei munomu magariro amaiita? Jeri rinorwadza kutaura chokwadi. Zvekuti kana usina kupara mhosva handiti zvinenge zvichirema. Ende zvinononoka kuti uzvigamuchira. Ndofunga kuti aya amnesty echi5 kana siri kukanganisa dzichiuya dzichindisiya ndiri panapa nemhosva ndisina kupara. Zvanga zvichirwadza ende ndachiremerwa zvekuti. Chinonzwa isusu kunzi kana muri munomu mune zvizhinji zvamunodzidza zvemabasa emaoko. Imi chii chamakadzidzawo muri munomu? Ichocho chokwadi. Tinoita pane mabasa akawanda wanda anoitwa panapa. Ini ndakadzidzawo hangu kuruka mabhegi, ndakugona kuruka mabhegi. Mashoko amungadi kutaura imimi, mataura muchiti makapomedzerwa uye maamusina kuzviita. Mashoko amungadi kutaura kune vakakupomera imozvo? Mashoko andauda kutaura kune vakandipomera mhosva ndaungoti ndakuregererai zvangu. Pane zvese zvamakandiita aiwa ndavakanganira. Muri kunotangira papi? Muri kunotangira papi mabuda muno? Mune here zvekuti mungati ndiri kunotangira pa tadzwa kuti makugona kupa mabhegi? Ndizvo here zvekuti mukuti ndichibuda muno ndo zvinhu zvandakunotanga kuita kuti ndikwanise kurarama, kuti mune zvimwe? Ndizvozvo zvandakunotanga kuita zvekuruka mabhegi. Matimi mijeri rinorwadza kana usina kupara. Kune avo vasara vari mukati, chii chamungade kutaura kune vasara vari mukati? Ndingoti dai vangorangarirwawo sekurangarwa kwandoita, because jeri rinorwadza, hakuna munhu asingatadzi. Munhu wese anotadzawo. Vamwe vakatadza vari muno, vamwe vakapomerwawo seno. Asi ndingoti dai vakwanisa kuwanirwawo nyasha. Because jeri rinorwadza kunyanya mukomana wemudzimai nevakasiya vana vavo. Haisi nyore. Mumwe mwana anouya achichema pagedhi chiti mama ndingori ndega. Vamwe vana vatoabhusika nemadrugs apa mai vari munomu. Saka ndikungoti dai baba vazowanirawo nyasha, vangovanzwirawo tsitsi sekuti nzwira kwavaita. Imimi kumba makasiya mhuri yakakura sei uye pane here vaiuya vachizogona munomu? Inini hangu ndasani ndane mwana nemurume wangu, ndasina hangu mhuri. Vaivazondiona kuno kundimai vangu nababa vangu. Ko murume wenyu amataura nezvake? Murume wangu pandakasungwa inini aiuya ndiri murimandi, pakangonzwa kuti 15 years in prison akabva aregedza zvake kudi kuuya. Blessing God song. Muno ndakapinda nemhosva yekutemwa nedomo.
Makatema munhu nedombo. Fasha famba sei? Akasvuka vasaipasisa. Chii chaiitika sei makazotema munhu nedombo? Zvinhu zvekuti ndinawe kudhakwa. Ndakadhakwa musi wachona. Tatangotadzonzwanana. Mune makore mangani? Ne22. Ne22. Kudhakwa uku idoro ripi idoro zvevana zvemusikana zvaistallion yandakamti mamani. Sei makatema munhu nedombo? Tadzonzwanana ndairwa nemunin'ina wangu. Saka makapiwa makore mangani? Magara mangani? 5 months. 5 months. Magara 4. Magara 4 months. Seme masa nemwedzi 1 kuti muchikuda. Jeri riri sei? Jeri babo ndachikoro. Tadzidza mwanenzi vanobva asina anosiya. Chii chamuchaenda kunosandura muupenyu hwenyu kubuda kwamaita? Painini handichanona ndasvika ndachazwa zvenai handina chinjandaita. Unogara kupi? Ndagara namama wangu kuMbare Musika Pro. Chii chamungade kutaura nekusunungurwa kwamaita? Hatinongotenda zvetaitirwa izvo. Saka doro iri madzokera panze apa muchazenge makunonwa futi here kuti matona tinokukanganisai? Rondikanganisa ndosiya. Pamagara kugara kwamaita munomu pane vaiuya here zokuona? Hapana iwe kana mama wangu asingauyi. Chii chamuda kutaurawo kune vechidiki? Kana tongodzidza kuti kudhakwa chaichaiva hamuna zvakupa. Munodhakwa hakukana uchidhakwa asi zvizivi munhu. Ini ndinoitwawo Bettina Baloyi nandiri mujeri nekuda kweDD Act. Ndaita zvekutengesa madrugs. Maitengesera madrugs aya muri kupi? Kunoton. Madrugs amaitengesa aya maitengesera vanhu vakaita sei? Ndaitengesera vanhu vese vakasiyana-siyana. Vakasiyana-siyana vakuru nevamayuthi. Tiri kuziva isusu kuti zvoni nyaya yemadrugs iri kukuvadza vana munyika munomu uye iri kukuvadza nyika yedu. Imimi musati masungwa mainzwa zvichikuita sei? Chamaingota sei yaingove mari chete? Uri panze haumbozvioni kuti zvine effect yakaita sei uri uchingotengesa. Iwo unenge uchingotengesa ende haumbozvioni kuti munhu ari kuzoita sei kana abva pakutenga ipapo kuti atisingambozvioni. Chii chamadzidza? Tadzidza zvakawanda nokuti panapa pane vanhu vakawanda vari kusungwa nenyaya dzemadrugs. Vamwe vari kupenga, vamwe kungoitika zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka zvanga tisingaoni tiri panze. Ndezvo makudzokera chii chamakunochinja? Iko zvinozvi takusiyana nekutengesa madrugs because tiri kuona kuti imhosva ende zviri kukanganisa nyika yedu. Taonawo zvakare vanga vachiri muchitokiso vasina kusunungurwa avo vati nhamba yemadzimai asunungurwa kwavari idoko-doko nekuti vakawanda varimo vachema-chema dai vawanatsowo mukana wekuti vadzokere kunorera mhuri dzavo. Shongani chakanaka kubuda kwaita vamwe vedu tafara rimwe site asi rimwe divi chakati kanzi. Ndoda kuti tivakadzi muno mujeri ngaratakura nokwanisa kusvika 600 but pabuda vanhu 21. Chero panotaranzi pakabudira vanhu vachavaonekwa kuti vangani. Nekuti jeri yacho nenge rasara vanongapedza masentences avo vanhu vaenda. Taenda zvakare kujeri rinogara vasungwa vechirume uko pavhurwa gedhi ranga rakasungwa nengetani richivhurwa mabuda varume vanopfuura 100 avo vasunungurwa kuti vachienda kudzimba.
chibaba chacho damagara muripo baba makaenda baba hapana vamwe vachatitongera baba rambai muripo baba vedu vatikwanisa tibudisa majeri tadzidza zvakawanda kurima nguruve dzinochengetwa huku zvigubhu tinoruka maita basa baba oyo ichakisi haiwa chibaba mama makadinei ndiani wenyu hazadzi yangu enozoya hazadzi yenyu yenge iri mukati nekuda kwei pekuba theft. Okay. Manzwa sei akagara mumwe dzimba kore mangani kwati mwedzi mingani angaita 1 year akapiwa 3 years akangaba chii akaba mafoni nemalaptop akaita unlawful entry ndobva azoita theft saka dzadziri 2 mhosva dzacho. Munonzwa sei kuti nhasi musi weindependence hanzvadzi yenyu yapuhoti freedom handisi kwaita kuexpera kuti ndikufila sei but andikufara. maimbouya here kuno kuzokushanya? ndaitouya nezuro chainanga nditori pano ndichizomupa new work city ndobva manheru tazofonerwa nzi uyai mutore munhu ari kumuda mangwana. iye achitaura nemi anoti adzidza here kugara kwaita aiwa atanzi ndadzidza ndakadzoka tataurawo naofficer in charge avo vataura nevasungwa vachivati ivo ngavaende vanoshandisa zvinhu zvavakadzidza mukati metorongo umo mavakadzidziswa kuita zvekurima, vamwe vaichengeta hove, kunyangwe zvekugadzira motikari, zvekuchengeta huku, zvavari kunzi ngavaende vanoshandisa. Pakubudzai pazuva rakakodzera remhemberero nai tasvika panze tonosvika tofara neti nemhuri dzedu tipembera kuti toka kuzere zvakara ndika zvatakadzidza pano pajere tonosvika todi tozvishandisa ndika tinoziva kuti takadzidza kuchengeta chi huku, nguruve, fish andika farming yese farming activities dzesari kwakatiwanika pano pafamu pana andika mungadzigadzira motikari andika vamwe vanga vachivaka vamwe vanga vari kuworkshop andika tonosvika nekugadzira bhutsu tonosvika panze tosumudzira mabasa edu emaoko atakachiita kuti tikwanise kuchengeta chi mhuri dzedu andika and at the same time zvinoita kuti ikonomi yedu yenyika idi isumuke tivaka vanhu vanokwanisa kusimira kuenda mberi anditi nyika inovakwa nevene vayo andika that's the mantra saka tonosvika tovaka chi nyika yedu anditi tofamba nerugare Matima bakapinda muno mune kuda kwei. They are out. Okay. Yes. Magara ngoyaka gore point gore ne 5 months. Munhu wamakaita assault akakuvara here chichakaitika. Akakuvara mbichana. Mbichana? Akakuvara. Madzidze kugara kwamaita mukati. Tadzidza kurima nekugadzira bhutsu nekuchengeta nguruve then nekuchengeta huku nokuita zveworkshop nekudzidzapo kuenda kuchikoro tichadzidza tiri mukati muno nokuruka zvigubhu. Vataura zvakare vachiti society ngaigamuchire vanhu ava. Komana vaenda panze ava ndinoda kuti vanogara nemhuri zvakanaka, vanoshandisa ruzivo rwatakavapa pano zvakare, vanochengetana nemhuri dzavo vagova vanogara zvakanaka. Society zvakare iyo vagashire nemaoko maviri handitika vanogona kuda kuvatora sema-rejects but haasi ma-rejects. Yes, vanhu vanobva musociety mavano ndo mavakudzokera, ngavavagamuchire, ngavavape mabasa ezvavadzidza, vavape mukana wokushandisa ruzivo rwavawana kuno nyika yedu inobudirira inofamba. Tichisvika pano taona paine mhuri dzauya vachida kuuya kuzogamuchira vadikani wavo vari kusunungurwa. Mukati muningina wangu akanga apinda mukati nemhosva yei uye akanga atongerwa makore mangani, agara makore mangani? Akatongerwa nemhosva akatora kopa vasungwana vekopa, saka vanzi 10 years kopa vanzi 10 years,
saka pa10 years akabvisirwa makore akasara ne 6 years 8 months dzakasara nadzo, saka aifanira kubuda gore rineri. Akazotora mwana wangu anonzi Innocent Mukwenya. Innocent mwana wenyu ane makore mangani uye mhosva yakapinda mukati menyu? Innocent ane makore 28 akapinda nemhosva yerepi. Semubereki zvinokubatai sei kuti imi muri kunokunze mwana wenyu ari muchizarira kunyange nhasi akubuda paanga arimo zvaikubatai sei semubereki? Ya paanga ari mukati zvaitibata nokuti taive tatoshota. Pane zvimwe zvataita zvinhu zvinofadza, taitotarisa kucheuka kuona kuti ko zvinotashota dai uya aripo, dai kutaura kuno kuti naye chero pakaroorwa hanzvadzi yake zvakatibata, takashungurudzika nokuti taita mafaro akanaka pairoorwa hanzvadzi yake, tichitifunzira kuti dai aitovepo pamaroora aya, so dai zvatodi tatoita maroora aya iye achiona kuroorwa kwehanzvadzi yake. Hanzvadzi yangu yagara kwegore 2 months iri mujeri. Yanga yakapara mhosva yekuti anga achitora zvinodhaka madrugs, saka anga akuita zvekutora zvinhu zvevanhu achiita zvisirizvo. Munonzwa sei mauya imi muchikuendesera munhu zvinhu zvekuti ashandisa ari mutorongo muhamanzwa kuti ari kuita? Tatofara zvekuti kana yeta ndafara. Vamwe vatataura navo vabuda mukati metirongomo vati ivo havachapamhidza zvakare zvavakaita. Kumashure kwese uko vanga kusina maskills akanyatsodzidziswa sezvinezvi vaidhi vari kutidzidzisa mabasa tiri mudzidzisa basa takunovaka nyika yedu iniswe para nezvaitika tinofara because andasarwa ne8 months adachitya pakaima mhosva yenyangeriya makapinda nalofend nalof ndakapinda 2022 ndafara. Mumwe mudzimai watataura naye uyo ati jeri rinorwadza, iye anga achiti akaita kupomerwa asi ati jeri rinorwadza haizi nzvimbo yekudzoka zvakare. Ini ndinonzi Georgina Madoro, ndakapinda mujeri 2020. Mhosva yamakapindira mujeri ndeyei uye makanga mapiwa makore mangani? Mhosva yandakanga ndapara yakanzi aggravated indecent assault. Ndakanga ndapiwa 8 years. Pandazobvisirwa 2 kukoti, 2 kuprison, kwasara ne4. Pa4 ndandasarwa ne6 months kuti ndikwanise 4 years. Kune vasinganzwisise mhosva yamataura neshona inoreve chii, manga maitei? Ngangoti mhosva yangu munhu andakasangana naye mudondo, saka akada kundibata, kubva atadza kundibata kwabva ndapukunyuka kwakutiza. Iye kwakuona kuti ini ndotanga kumangara, iye ndiye akazouya achiti akundinyebera. Murume? Murume. Aida kubata ini? Mapukunyuka. Kwabva akaita zvokundibata zvokuiti dzvi. Kwabva ndikumbira bonde, kwabva ndamunyima. Saka akatombondirova ndare, ndikapidigura kundirova ndare, kwabva ndazopukunyuka nekutiza. Saka muri kuti imimi iye ndiye akabva atanga kuenda kumapurisa? Iye ndiye muchida kumubata? Pandakapukunyuka kutiza, iye akabva azoshedzera. Saka mai vake, mbuya vake ndo akazomubvunza kuti wanga uchiedzera zvazvaita sei, kwabva andinyebera. Munhu akakura sei? Inini achindipfimba ndichimurambira anga ndine 28 years. Anga ine 28? Ndaka ndine 28 years ndozvaakataura. Saka inini akuzoya kwandiri akanga ndine 13 years. Apa hana chaakandiita, apa ndiye akanga aida kundibata asi akasodza kundibata. Imimi mazomuziva, makazoziva zveshoti mwana mudiki ane 13 years? Ini ndakangoziva makore ake akanga ataura, asi handina kuzobatwa naye zvangu, ndakamurambira. Pachiso chake zvaisaoneka here kuti mwana mudiki, nekuti mwana mudiki ane 13 nekuti 28 years wakamutarisa unozoona kuti mwana? Inini ndakamurambira nekuda kwemunhu akaive mudiki pakupa munhu. Ndakangoti angu pazvino ndakationdei, asi ndandakasimba zvekuti ndandiri munhu wekuti semwana munhu ane mwiri wanga uri mudiki, ndakatora kuti handikwanisi, ende ndakamurambira zveshuwa. Saka izvi zvakaitika musango? Mudondo. Mbuya vake vakamunzwa vari pai sezvo maive musango? Ngangoti mudondo machoni
dzimba dzangangoitawo handingangoti sepadhuze zvoti pandakatotiza ndichiinda kushopu kwandaive iye akanga ari manambuya wacho aitondiona ndichitiza. Imimi makasiya vana vangani kumba uye vanhu vaiuya ruzokudai muri muchitokisa? Vana ndakasiya vana 6 vachienda kuchikoro. Poti zvekuonekwa hangu handisina munhu anga ambochindiona. Vana vangu vakagumidza kuya 2021. Kumushande kupi kuti kwamakabva ndekupi? Ini ndakasungirwa kuChivhu. Tiri kuona izvozvo makabata certificate so makadzidzei muri munomu muchitokisa? Ndakadzidza zvakawanda. Ndakadzidza kuregerera, mibato yemaoko, uyewo kutaurawo nevamwe zvakanaka nekuziva kuti ichakashata ichakanaka. Tadzwa imi muri kuti makapomerwa mhosva yamusina kugara. Magara muno mujeri, chii chamungadi kutaura sezvo muchiri kumentena kuti mimi makapomerwa? Inini pakutaura panyaya yangu zvangu paupenyu hwemunhu unofanira kungogutsikana nezvaunenge uinazvo. Bhozi ukada kungozoti pese pese senindaya mukadzi anga ane murume pazuva iroro. Apa anga ari makuseni, zuva rakadai makuseni. Apa ndatoega ndimhanya noti mutsvagawo huni ndiye ndichibikira vana, ndandosiya vana. Ndosvikawo kwakudhisturbwa nomumwe munhu achindikumbirawo, ndomurambira leta ona akundisungisa. Saka zvinhu zvakambondidhisturba zvinopawo kuti chero uyo anoteererawo achinzwawo ndichitaurawo munhu ngaagutsikane nezvaanenge ainazvo. Chero asina mukadzi inzwawo zvataura mumwe munhu panguva iyoyo, bhosi unogona kudhisturba munhu anenge atoriwo nezvimwe zvaanenge adi ainazvo plus kuchengeta mhuri kunosiyana kana tine varume mudzimba. Saka mutemo uyu handingakwanisi kuichengeta, ini ndine murume wangu.